Rwendo. Mutemo. Unoona ndine chiroto chandogara nchirota. Handizivi kuti zvine chirevo kana kuti. Nokuti gore ratakabva kudunhu kwedu kwapinda vatapi. Baba vaya vakatichengeta, dzamara vatsakatika. Vakanditaurira mashoko vakati iwe ndiwe unowayaruka pamachinda aya. Asi ndinoda kukuudza shoko kuti hamusi moga. Pavanhu vakwanisa kupukunyuka pavatapi munova vasere, zvichireva isusu machinda 5 nemhandara 3. Asi mhandara idzi zvisinei tanga tisina ukama. Asi chiroto chikuramba chichuya chinditi ndipo pane vachaita vakadzi venyu. Zvisinei isu hatina kumbobvira takaziva kuti vakadzi vanorevei kunesu varume. Asi ndinoimba kuti tava pedyo. Asi iwe Mutemo, uri kuti tava pedyo? Unorevei kana uchiti tava pedyo? Pandinoreva kuti tava pedyo, zvichireva tava pedyo nokusangana nemhandara idzi. Hapana mazuva ndinoimba kuti tinosangana nadzo. Ipapo ndinoimba kuti chiroto changu chiri kundirevera idi, nokuti chinoramba chichidzoka pose pandaisa matama pasi. Chinoramba chichidzoka chiroto ichocho. Ndofunga kuti ndizvo zvichaitika mazuva mashoma anotevera. Zvino iwe unoti mhandara idzi dziripo 3, isu tiri 5. Ipapo tichazvifambisa sei? Rwendo, izvi ndazvisanetsa izvi. Unoziziva kuti isusu hatina makore akaenzana, kana kuti hatina kuenzana pamakorero. Iwe ndiwe unotevera ini ndini wokutanga pamakore. Zvisinei hatina kuberekwa muimba imwe chete, asi takakura zvakada kuenderana. Zvino ndinoona hove nadapi ndiwo vanova vadiki. Iwo ndo wandinoda kuti wakasarudzwa ugova unotanga kusarudza wokutanga. Bva, kana pakadaro abhana kuipa. Sezvo ndiri ini ndikutanga kusarudza. Mutema, unoreva kuti abhana vedu ipapo. Iwe hove, unoziva unotaura naye? Ibva watosiyana naye nyaya iyoyo. Nyaya yacho Mutemo inodakadza. Tapiwa, iwe usaita sechana chidoko. Zvino pano zvinongova zvinorongwa, hapasati pati pava nechinhu. Dapi, iwe ndinoda kuti iko zvino utsiure chinun'una chako hove, nokuti anofana kuziva kuti autava nevakuru. Zvakanaka iva Mutema, kana muchindibvumiwa ndimurange. Zvino Rwendo, ino ndiyo nguva yekuti tidzire zasuku tisvike kurwizi tikwanike kushambidzika, nokuti zuva roda kunopinda muna mai vake. Zvakanaka Mutemo, asi ngatichisumuke iko zvino. Zvakanaka machinda. Sorai, iko zvino hatina pekupotera. Kana zvokudya tichaita sei michero yakapera. Rumbidzai, zvino zvikutondinetsawo. Handisisina kana zana. Shorai, iko zvino kati hauna zana, unoda tifire musango. Zvino ini munoda kuti ndidii? Zvatakangofanana 1, asi munoda kundidya. Sorai, tingakudye kuti tagova shumba. Rwendo, zvinoreva kuti ndizvo zvandairatidzwa. Ndivo vasikana. Iko zvino, hove, iwe Dapi,
potereni uku. Nditevere kuzvi. Mirai. Vasikana, penyu paperera pano. Rwendo. Mutema. Mutema. Ndiyo nguva kusarudza kwangu ke. Ndizvozvo Rwendo. Ita kuda kwako. Ini ndotevera. Sezvatakareverana. Bva, Mutema. Ndagara ndayeverwa Kare neuya neupamhi wakati kuti. Iwe, tinyararire. Nyarara. Zvino yava nguva yangu. Ndiyo wandasarura. Iwe, nyarara. Tapiwa. Iko zvino. Munondiendesa pini. Iwe, nyarara. Hauna nguva yekutaura. Famba mani. Iko zvino. Mava kuziva kuti isu tisu varume venyu. Zvinogona kudai musina kubvira makambozvinzwa. Ndizvo zvinoitwa pakurarama. Kunofana kuva nemukadzi nemurume. Iko zvino sarudzo dzataita ndidzo dzichava dzeupenyu. Handidi kuona anopukunyuka pakati penyu. Anopukunyuka haachada upenyu. Ndizvo Rwendo. Sarudzo yako ndaifarira zvikuru. Iko zvino tava kurarama takavarindira vadzimai vedu. Iwe newe handina wandinoda kuona pedyo pemudzimai womumwe. Zvinonzwika hove newe dapi Zviri munzeve. iko zvino yava nguva yekuti tivatsvagire zvokudya. Ndizvoka Wagara unoziziva Mutema kuti sarudzo yangu ina haina kuipa. Bva iko zvino. Rega ndigotora wangu ndoda kuenda naye parutivi ndibonobwereketa naye. Tapira hove. Anotsvagira nomambo chokudya. Inatora wangu. iko zvino dapi newe hove itai zvarehwa. Itai nekuchimbidza. Takakumirira iko zvino. Ndikuona unononoka kudzoka.